kuti ndisvike pakuya pana pakuti mwana yakandinanga huroyi akandisvipira mate kumeso akanditi mhata yenyu ndakadi kupomera vamwe vana vese changame ndikatawo tinotenda ndobva anditi mhata yako uri ngomwa ndobva andisvipira mate katatu kumeso ndobva andisaidzira pasi maroko ese akaenda mudenga saka ini ndakupenga chivabvunzei mama wacho ndataurira kupi izvozvo uchibuda pamusuwa pauna kuti zvadhakwa izvi chivabvunzai mama wacho ivava neshuwa saka pandataura dadinjo hanzi zvadhakwa izvi tazvidira jecha zvadhakwa naoweni upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pendo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko oyena akaya kumba ndobva abata muti mama waina namai nanzvadzi dzangu nomurume wangu ngauyapa murume wenyu ngauyapa iwo wainani ngauyapa hanzvadzi wani nemurume wavo ngauye iwo wainani mese uyaiva havana tu ngavauye vamwe vagara masaiti murume wenyu ari kugama baba we hei kuno baba ndemugareu gara mutanga matsananguraya makanyorisa pasamon uzatsanangura imurani ayo murana vana vanavanu vamai ava ngataure nyaya aitsanangura tinzi vamai isoro wenyu aya ndounotanga ndakanangaaa akandinanga u pamusoro echangamira oyena akauya kuma258 ndobva atiti ndini muroyi uroya nikorasi manje nikorasi haafi ndo kuti pamba ipapo mubve ne 3 days makarega kubva ndoda kuya ndichikutematema inedemo ndoda kuti ubve pamba ipapo majaira stirik manje nikorasi wacha haafi ndikati ko saka ndini muroyi here kanzi e ndiwe ndiwe muroyi iwewe ukuroya mukoma wangu ndoda kuti ubve pamba ipapo ndikati aho tinotenda ndobva anditi mhata yako uri ngomwa ndobva andisvipira mate katatu kumeso ndobva andisaidzira pasi maroko ese akaenda mudenga ndofunga ndizvo zvachangamira aiamari nyaya ndizvo zvakaitika asi kuti chakaitika kumusoro echangamira chakaitika ndechekuti tine mukoma wedu mukoma wangu anorwara ari kurwara mushe akadoro nokubuda kubhlida ronzee vataenda nekuchipatara kunzi haasi kurwara mukoma nawo saka atete vakauya kubva kumusha kwavo kumuzarabani sendaubezi ndokusvika ndikamuya kunoona mukoma wangu uyu anorwara ndobva tikabva tasangana ikoko naatete ndokuti kuna atete atete muri kuziva here kuti baba vakabika doro mumusha zvatisingazivi isusu hapana kana mwana wakashedza kana ani wapi kana hama yavo kana iyo hanzvadzi yavo yanga yasipo but vakabika doro baba amai nababa mumusha musha medu ndaitaura naatete apo atete vaiva vachazonosumukawo ndokusvika kumba kuna hanzvadzi yavo nemurora wavo ndokanzi ndozvandaitwa nani naoye saka amai vakabva batafoni ndokufonera mukoma wakagara vafonera mukoma vakagara pava vakataura kumukoma kuti a iyi nyaya yema ndakutoiendesa kudai mukoma vakapindura kuti ai nyaya iyika ima amai hamukodzere kuenda kudare kuti hatete ndaungatienda kudare kuzi ndovataura nani naoye maodhi yacho ndinayo vanhu yavaitaura namukoma vachiti iyi yakutokwidza kudai ndokutanga kukaita nyaya amai avasi vari pano asi hauna here kuva svipira kana kuti kutaura navo kana kuti kutaura kudai aya muna muzunzoro hauna here kutaura navo kana kuvaita anything pamusoro pekuti ndivo vakaita zvakati kana kumba kwavo handisviki pandiri panapa
Ndikasvika mbaba wangu ndine hama dzedu dzero kumunguya. Mukasvika mbaba muchiti chipa mbaba cho. Ndiwo akatoti shedza. Ngaenai munhu here kuno. Vakafonera munhu here wacho kuti uenai kuno. Munhu here munhu kuti auye haagone kufamba. Akwanise kumuka. Okay, tati makaita sei pamukasvika ipapo panapo musha pacho. Ndatikasvika baba akangoti tanzi uenai kuno tinoita zvidiki diki. Oo. Kuti afambe akwanise kufamba. All right. Saka zviripo ka. Nyaya ingatenderere ikatenderera munhu. Dare rineri kana paini pakananganwa huroi wazindwa paida wedi kunangana isisu muno mutemo urimo ndokuti munenda mese nditika mofamba na amaya mabiri na madzavo kana mushiraidza na mhizo munoita ipapo kana baba wenyu wacho mofamba mudzimbi dzinoita nhatu kana ina munemupurisa kuno Menda kuno taonzi chichi ukonziresa pano tachoko iwe uwe na maya wa mkuru ndia amaya wa mkuru akuru saka iwe urikufunga kuti amaya vanga gadzire iwe nhaa kuti vakandisaidza ndichikira matemeso uyo amaya vanokwanisa ndati ndakubvunza eji amaya neeji yako Uyo murume ndiye kurwara ndi. Ha? Uyo. Arwara nei. Akadoni. Akabaita si. Akatoni taura iko kanza akadoni akapindira munhu. Munze. Kumba kwenyu, history yekufa kwenyu kumba kwenyu. History yekufa kwenyu kumba kwenyu. Munofa sei? Aiwa. History yekufa kwenyu kumba kwenyu. Vanyina vene vana venyu vanofa sei? Muri enyu vanofa sei vanorwara sei vanofa sei mama kuza mese kuda kuombera minda ndati muri kwenyu pana anoda kundipindura pindurai taurai garai aga garai I will not come to the room. Takonga needs one. Tess, you know what
chese takaridzira kuita kamungano taungana kudaro muprofita akataura zvakataura akati baba ndichidzoka ndoda machira ndoda chingwa yakadai ndarwenga pane chuma pane machira machema nematema panga nenyoka zvakare hombe akatsanangura zvinhu zvaaida akazodzoka akataura kuti baba mumba makanga muna baba naatete nevamwe naatete vaviri vemune imwe imba asi hanzvadzi dzababa ivo vasari vari vaviri mumba mavo mumba munomu izvozvo zvamanje manje makatarisa nerufu rwevana vasikana inini nemumwe wacho munenge naari kumazoko vanhu avanga kufikirei baba baba nehanzvadzi dzavo ndo vakuru vatatinavo hapana akabvunza kuti vada kumaiwa nani zviri kufamba sei aa isusu hatina kupikisa kana kubvunza taingotendera tsananguro munomamupira tibvumidze kuita bute ndini ndega ndobvumidzwa kuriputa nokuti tsananguro ini ndakanga ndinadzo ndaitoziva kuti mweya wekufamba ndewechokwadi handina kuzvipikisa nda kuzvipindura tikangopinda mukunyunurwa takanunurwa takanyarara tamirira kudzoka kwemuprofiti kuti atinunure takanzitsvaga ivo vamwe vanokubatsirai asi ndei ndiri kupa kuvaratidza kuti endai nepaapabvisa izvi endai nepaapabvisa izvi china taifanira kusongana chishama muprofita akabva aita tsaona chakazondishamisa akaita tsaona ei akaita tsaona nemotikari takamutarisira kudzoka sakati ndakatotora nguva ndikutaura naye kuti kosei madzibaba zvikanzi handichakwanisa madzimai ini ndaremerwa ndaita tsaona asi kuseri kwekunge maita zvakanaka muchauya henu madzibaba vakagogomera takatora mwaka murefu takatarisira kuti baba nehanzvadzi dzavo zvakare vachati nhai mikoda reiye taapapa zvese izvo zvazvinoitwa sei hazvina kuita kusvika tazotirimuka zvakare mukudonha kwemukomana sana kurufushwa tinenge tinadzo zvedu hatinawa takabvunzana takangoona kuti vakomana mukuona here nhau iye patava tadi kuchitirimuka zvakare takambofambawo kuti mumone nhasi achigona kudzadzamira kuuya takanga tisingagari pasi kana nhasi hatisogara tikutsvaga kuyamuka amai ava hakusi kutanga uyu musikana uyu mwari wababa vandogotungamo vakatomboenda nekumadzikoti vachiti andinanga zvakare uo amai vakataura kuti inini nyaya iyi baba ashinda kutoitsvagira mari nda kuendera kumadzita mudundinzwisisawo kusaka nhasi isusu tese takadai hapana anotsika kumba kwababa nokuti hatiri kukremera hatiende kutaura chokwadi baba vedu tinovada asi hatigoni kuenda pedyo navo tikutaura navo izvo zvichishamu chadarika baba vakauya kumusha vachiita mari kune mukomana akavapa vakataura zvikonzero zvavasakisa kutadza kusvika kumba zvinova zvatinazvosisi vakatadzirei kusvika mumusha baba vakatadza kusvika kumba mukomana akataura kuti baba bati handisikukwanisi kusvika kumba chikonzero chekuti kumba uku kune hari gate riko riri kuda ropa randakaisirwa kune nyanga kune machira nenyoka zvinove zvinhu zvakambenge zvaprofitwa nemunhu uya orit ndoda kubvunza musha menyumini musha menyu mamuri zvinhu zvakaprofitwa nemuprofita zvinove muswe nechichi zvinoshandiswa zvezve nemachira anazvo ndiani anazvo ndiani iwo uzati sei ndaida kukupa cheya wakasimba uri murume ava ngavabve pacheya ehe havasi kuda nyaya yanga yatopera kai kasina kutirega ndingopindamo ndobasa rangu rokupinda munyaya ndabva ndapinda varume ava vari wiki anazvo ndiani munhu baba vapi ava baba vanosvikirwa here isusu takafunga kuti kuprofita kwaita muprofiti sevanhu musha vakanga mune svikiro rababa vababa vedu kangaidzi vakazvichengeta sababa nokuti kumuprofita hana kutaura kuti handina vakangonyara mune mumwe munhu here mumusha menyu mune mumwe munhu here anosvikirwa musha medu isusu munhu anosvikirwa panasi takunzwa kuti amai ndova kusvikirwa uri mudzimu wokupi uri wokupi wakatambirwa nani ungati uri wengoma mirai ndimbofamba nemi
dino chimomira kuti mudza zvakufamba nemi kusvika tasvika pashi pamwongo wenyaya tisusu muno mutuno yakuzobatsira vanhu toda kuti mubatsirike toda kubata nyaya yaamai yavaisa tivarakidze kukubva nyaya mazvizvisa zvakurakidze kukubva chi nyaya nyaya kana yabva mai yamuzovaripo magara vavananga uroi saka toda kuti vinde unoaripandi kasi tinoda kuti muvaripe uchiziva chamukuripira saka mauya kwamama taurai tena ini ndaida kutanga ndabvunza mukuru wavarume varoko mukuru ndiani mukuru ndiadonao saka handina chandokwanisa kutaura naye bcause ndiyabva aita se anomuteera ndianiteera ndiani taurai ndanzwa pachinzi pane machira angachitaurwa namai ao munoruzivo nazvo machira iwawo paakataurwa nemuprofiti then munina wangu uyu ndiye anogara kumusha naivo baba akaaona ini ndakangonzwa achitaurwa asanisa ndaaona munina wangu titaurirewo kuziva kwaunoita machira taurisai vanhu handimunoda kunzwawo wamazitongawo Sorry, Mira. Amai nyuri kupi? Uripo. Batisisa mazwi. Saka ndonguva yakanga yabva mumadzibaba nekutaurana ndonguva yandikabva ndakaita se baba wandauya ndobva paita kuti umwe musi ndinosuda mari pokoresha dzaidiwa kuzvinera mama ndaidzinwa pavhei tembrasi ndokuenda kuna baba ndakati baba ndoda pepi nokuti nyora nhwasita kana vakapinda mubamu odonza dhoko ndoona mubhuku ndino ndinotora chipepi baba vaisunga mabureti ndibva ndapinda mumba saka ndichipinda mumba ndikabva ndaona machira ari pakuona kuvaidzoneyo bureki neroreretu nechigatia ndikada mamaune chuma muka katsvimbo kanga kadaiso kakadzaniswa madzira nezvuma zvakasvipa nechimwe chimwesio chandikadaiso chipo chakagara kuchipasaita saka vanu vakupinda sekutabva nako kutasa zvina saka kutoti baba zvaita ndakubika mudzii ndomachiraswa ubvanakutoapepa kana kuta ndakungovaudza ndikabva ndakuzona asi vakomana ndakatovaudzanadzoekatakomana ndizvo zvandaona pauaa ndazvoa ndizvo zvandaona pau umbavavo ndaaaa saka tanyara kudaro baba havana kutozoda kubikira hwavo baba vakaita kubikira hwavo kubhindura inini ndakabva kumba ndibva ndaenda kumaino kwamutoko ndapera ndiri kwamutoko ivoko ndakabva nadzwa mafoni kubva kunominina nomukoma no iwe unokwarira kuchiira ngoma kunokuaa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 
Atete wari munhume. Havana kuya. Doreri rakabikwa. Ndo zvapa kuti unanga amai uroi kai. Aiwa una kuranga kasi kwandiri ndo zvanangisa uroi. Ini ndo zvandikutaura. Doreri rabikwa ngori musvikiro ngari musvikiro kwani. Naim dar. Pamai bika doro rakanga riri rani. Doro ramakabika ranga riri rani. Mimi maibika muri anapa. Maibika muri ani. Muri ani. Azindora ndiani. Naim dar munovaza. Venyu mimi. Urobikira wakupi doro. Wao kumusha kwenye unobikirwa kupi? Kwani? Ndokubatisa iwo. Ku naiwe. Mimi ndiri baba gani? Wa maya kushokwa. Makambo sangana here ne shoko zviva kukwasha. Zvitaura kuti ini kuno ndatadza kugara. Nazvo mai vangu vakutama tambudziko. Chizofamba muri pamachete muchibva mabata nyaya iyi kuti pazobikwa wawa kumukwasha. I was sitting there. Makazi maiziva here kuti hadzadzi ine mudzimu. Hausi ansa kwandiri. Maizviziva here? Amaiziva. Alright, nguwasha bika doro. Abikira mudzimu womusha menyu, mumusha make. Makazi nopuwa here. Nguwasha akazosumuka here akasvikupai mudzimu wenyu. Aiyo. Aiyo. Pindura. Nomwe mbvunzo futi wauda kuti upindure. Pindura ipapo. Wakapuwa here mudzimu wako? Kusei? Sei usina kupuwa mudzimu wako? Akaomberera futi kuti ubva upindure. Akaomberera mudzimu wamaya kuti utaure. Amai imiayo. Imi mira itwa kuchenura ika. Imi minyara. Aiwa, musamubatsire. Anozvibatsira ega ndiye baba womusha. Ndiye akaombera. Dizzo, pane nyaya dzakawandisa suu dzokupindura. Vana vanoda kusunungurwa nesu. Makaona mudhara wangu akutiza chitsotsi uyu tinobva tavhunduka uyo kana akuita chitsotsi ubva tinoenda novhumbamirwa nemadhara edu. Ndizvozvoni? Ukasa kuona madhara asina shungu nezvinenge zvichiitika. Vanhu vanotanga kubvunza maquestions. Apa hapana mhosva. Hapana munhu akananga uroyi. Atiti ndimutengesi. Saka ndo handida kuno nyaya yenyu inozo tinoibata toisiya inozoya musiwani 22 asi iwe mudhara opena wakavata ende wakavata zvoshuwa uya nevamwe vako musa 22 svikiro romusha wemudzimu womusha menyu unoombererwa nani aya mai musapindure nokuti ndimi nemudzimu ayo mirai mudzimu womusha mako unoombererwa nani ndiri kudzoka kwauri Mauyu. Usaka apa ndiye nakaomberera. Ini ndikana ndisipo pa. Aiwa ka. Aiwa usimwana mudikika kune vamwe futi. Akushaya nguva pamumba kwenyu. Akaomberera ndiani? Nai mama akaomberera ndiani? Pamusoro ishangami. Akaomberera ndofunga munin'ina wangu. Achiombera ari ari. Vakomana vese vakati sisi takunamata. Ndozvandosiwo hangu pa. Vakomana vese vakati vakunamata. Oh. Asi vakatanga here vatsvaka shuwa kuti aseguru ndopavari apiri ndochinhu chokutanga tipazosvika pakati
pazoshika pokunziwa wanga ubiwe vanhu vanotanga vese vese pagumana musoro vowirirana kuti ashuwo wawanga ubiwe pamusoro echangamiro ndofunga matambudziko enyama yangu chaiyo ndakarwara ndofunga kuda kutoita 6 months chaidzo aiwa ndoda kuedza kusvika ipapo ndisingatombokwanisa kana kuita sei ndobva taendawo paviri ndobva panzi ita izvozvo ndokuti munhu asungunuke makaenda nani ndakaenda nababa baba vapi ivava varumenyu vabva vazoziva kuti zvoda kuitwa vakazinonosuma here musha kwenyu havasati havasati saka imuri chii musha maavo ndiri muroro saka babavo mavaita chii musha menyu babavo mavaita chii musha menyu mukwasha aiwa ndo hababa munoereko amai ndoera gumbo gumbo madyira awo ndo aa madyira ndonzoka kwamuri futi mudzimu wenyu hautenderwe kurosha musha mavanhu vasati vaziviswa vanotouya apo baba vamekuti baba nhasi uyo komana anotouya otaura kumukwasha kuti ndaakusirai mukadzi wenyu wamakaroora mukadzi wenyu asi pano zviri zviripo pana aseguru vangu varipaa noti kungosiya chete kuonekai munhu asi mavuto vanhu vakutoya makutoshandira vanhu pamusha pavaridzi hazviite kame ko mudzimu yevanhu ivavo inoti kudii vachizvezuruka kana vari vakuru varimo zviri kutaurwa munomwezvo zvaitika izvozvo atezvaro vanotozouya nomudzimu iyo nomunyinamo kuti nguwasha pamukadzi wako pabuda asekuru vedu vakadai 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 kana zvazoitika isusu kwedu takaita zvakati zvakati kana pachizoitwa bira pano unoita bira kuti taure watopiwa munyama zvino zvikabva kuzvichiwewa kuyakombera hatiiti ndizvozvo taurai nyama i pamusoro echangamiro ndofunga inini nekukura kwandaita nokuburitsa mari kwandaita kuti ndisvike pakuya pana pakuti mwana yakandinanga huroyi akandisvipira mate kumeso akanditi mhata yenyu ndakadi kupomera vamwe vana vese changamiro anga asipa anga changobva kuperekedza atesanga ndaramba amai ndazvinzwa kasi ndaramba ndati inini witness yenyu ndiani panoitika zvinhu zvokutukwa amai zvakadaro mumusha aiwa amai isusu hata kuperera pa zvo zvisina mhosva kasi ndada kuti mufambe inini handisi handidi kupa munhu mhosva uchawawirira shamarika kuti hanzvadzi yako wanzozi aitaura yati ndakatukwa ka ndakanzi chakati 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 ndikati chakati pamba ndiwitinesani mwana ane 8 years mumwe wacho ane 16 years ndamusiya kuva tinoda kuti isusu tirambe nyaya yange nge siri yavo nyaya yange iri yemuzukuru naatete kunyepere andavazvinzwira muno inini ndakuti inini muripo iwe baba vauya hatibhadharisi nyaya iyi ihombe ndapinda mumusha menyu ndabuda ndamabushu ndakutaura maitirwa azvo mazuva zvese zvazvo zvemunyambo zvangachitaurwa izvo kasi nini ndafamba nemo kai avo kafamba nemo tongokudza chivanhu zvachinoita handizvozvo zviri kwauriwo kwaunodzokera kuna namadyira kuti amadyira kune nyaya iriwo inoda kusunungurwa handei ndoda kuti mufambe iwe madyira unenge uripo unonamata haunamata amai mati mazuva acho ainamata changamuro orit doro iri kai harina kuitwa nhasi aiwa ndikuzurwisa doro iri nditendere kuti mimi pamusha penyu hamuna kuzosumuka kuriitira pamusha penyu makanonoitira kupamba pani aiwa ndo musha wamukaroorwa pamba penyu chaivo nemurume wenyu hapa so pakazoitwa doro rakazinonoitirwa kupi pamusha pangu nemurume wangu ndopatikaitira mukaitira kupi kubhindura ko mukadi kuitira kumusha aa handisiwo takangotigaititira ikoko sinsi nandi munhu asingagone kufamba mati ndiri munhu ndairwara mairwara amairwara mamuri kubhindura ivam ndakatangira kurwara ndiri kumusha kusvikira ndahayirwa motikari ndobva ndauya nokubhindura paakauya akangouya mune vazurutumi chete changamireka inini handisi pakuvamanikidza aiwa hamusikumanikidza handisi pakuvamanikidza kuti vakandinanga huroyi vanogona kurega havo handitika vaviri hungu vemurodhi hapana anokwanisa kukumiririra vanhu vakamira rodhi
kuterera kutarisa zvaita Owen. Iwe waseka stereki. Haunomvira wataura. Mira iwe. Waseka anzi manhu akamira roti. Unozvi kudii? Pamba pavo chaipo pavanogara pane maroja. Aripo. Kupi? Pamba pavanogara ivo. Pane maroja. Vanogara pamba ipapo. Varipo maroja. Vane maroja. Vanoda kuita mawiti. Vanotadza neku. Amai. Ndoda kuti maroja aripo zvoita mawiti. Pamusoro changamiri. Hauna kuzobatwa here neroja rechirume iwo kunzi ibvapa naikona kurova amai. Akabatwa baba. Iye munhu wacho amuri kuti ndiye akandibata inini. Ndiye ari kudiwa mudare muno. Ende munomuudza imi mauya andihutinise mudare muno. Unonzanise nhema yako nyambuzi. Teereraka. Iwoziyana ava ndiwo amai vako taura neni. Iwe taura ivi. Mustaura. Tizora mustaura. Taura ivi. Yangaita kutaura changamiri. Dzimba dzokugara dai dzinogara amai. Imba yakasiiwa naamai vakomana. Mwananga. Ubva ari kugara amai nababa. Ende imba dzakabatana zvokuti imwe iri panapa imwe iri pajurahoro apa uku ndizotofuta ngoti panongokwana motokari kwatova vhiriyese dzatova dzimba idzi zvokuti hapangambonzi panga pano pamwana kana tiri zvitonga tripo chete pama next place aiwa aifanira kutowana vanhu vogona naamai vese ndiri warinji nenyaya yemawesa kuno kudai inoda kuchenuro ndabata maissues anga amusina kuuya nawo kudai ndaaitirei taona mwakabata murume uyo achiuya manzwiro angu ini ndinonzwa kuti kune kubatwa kweushereketwa kunoitwa musha menyu ende haisi kuri proof chete kwanyambudzi ndoko kwabikwa doro roda kubvisa mambobusha muchisa svikiro rokunyepera saka ndinonzwisa kuti nyaya yemasvikiro ekunyepera riri kuitwa kwanyambudzi saka handakukudza nyaya iyi ndanyikufamba nemi zvenyu saka masvikiro ekunyepera ariko ende ndoko kaitwa rimwe doro raida kubvisa mambobushu ari panapa ndini ndiri pano ende svikiro rari kugona kupinda musha wangu munomu richiti ndauya ndirichirozha rakariyo rakarozhera kumadziva rozoya roti ndinomusha mabushu iwe svinura chimumiro gazi gari kokopasi teerera zvandokupa ndokupa example ine kubatsira wazvinzwa here une svikiro nyambudzi akabika doro musha make achibikira mudzimu waida kubuda uchiva zvitunga nyika ikwabushu bata wazvinzwisa wakarozhera kupi maziva asa haugone kuti uye kuzotonga munyika mabushu nokuti hauna kurozhera mupi munhu wazvinzwisisa svinura zvandiri kutaura wazvozobata izvozvo zvega zvinokuudza kuti muri matsotsi saka ndoda kuti mufambe uyo anofanwa kupona une muzarani rajesu ndozvamawirira pano tinosunungura mweya yevanhu yakabatwa tobva takupai jajimendi inoti musha urasaro uchiita se chiwirirana haufewe kaawisanyeperwa haufewe mwari ndobasa rake ndosaka akaisa madzimambo mubhaibheri tirimo ndopakazoiswa the judges nyika yakutongwa nemadzimambo maprofita kwangu sizina ndinoda kuti mufambe mutezvara mufaa muripo iwe unoudza atete vako waimusa 22 mapedza kufamba mnemafamba atete venyu varipo ndinoda kuti muende mofamba semhuri mozodzoka tioda kuchenura imamai nokuti kana mwana akunongedzera yane zvaanazvo kuseva handizvozvinoita saka ndozvatida kuti tifambe nazvo adhara mune muripo mune mudzimu here mudhara hamuna zvinhu zviri mubamenyu ndezvaani zvinhu zvi machira ari mubamenyu ndaani machira ndeasekuru wava machira ndehangu chandaarimo ehe anoita ipropa nzvimbo andirambe kana mudzimu uripo une mafambisiro aunofanwa kuita se kuti aitwe tibate chitsotsi chine mukomana uyu chokuramba kuti akanongedzera amai matimkuru musore mama ndofunga pakataurwa nyaya iyi sisa vakabva vandifonera musoro ini ndokubva ndatsvaga mukomana wangu vakabva vandipa namba vanamutsvaga ndakabva ndamawana mukomana vatagara pasi vatakurukura kuti zvafamba sei akanditsanangudzira kuti sekuru nyaya iripo ndekuti kumba ndaenda zvishoko asi munhu ana achida ndiya
chibaba. Mara ni situation yeshi, yebu koma na uyarubu harau. Duma pindra na njia, kaka ndiye, kusika kusika, sure. Saka mkuu chaura na fungai chagan, babu wake wangu watika kuku wakwe kwa inda nimbo ya kwa inda. Kaka wangu chipirikuta. Dosa kaiti kama sio. Uyu akashiko chaura, babu wake wasipo mani, dosa kaiti kama sio. Ai chaura babu. Saka mmoja bana. Ai waka, mmoja ipo mmoja akama udzaka, pati babu wake wangu wasipo. Akashika chini. Ai saa daburama, andi kuna kupa mkuu mano yomoja, tofa we proof. Kuti singata kafam. Andi dosa. Inini mava kwa duku vunze mava kwa nyamaro nyamaro paka tishi na baba ne bana benyi masuka paka tishi zvini ndiwe batana ne bana vako akatichi batana ne bana vako dikati inini zoshuwa bana vangu handirege kubatana navo akati kana muchifamba famba mese murusangani muri 5 eh 5 iwewe nani inini ndo bana vangu ivako basina mudzimai eh basina mudzimai wenyu Pasina mzimaye. Apasina pakanga pasina. Saidoza ndingozokereza futi. Aya, atisikei papo kama. Because nokuzimaye ndiya kwira chi. Eh, ndakusiya kunze. Kuwandika yenda kwa nyamaropa wake. Ikaina ndinomudzi wewa kuti ndivanga. Ndiya vini kashinga bedzwa nani na mambo ya maropa. Uyu mukomana. Alright, sekuti azvinzwa. Takudzokera panyaya yenyu. Ndoda kuti mufambe. Muisire mombe mbiri. Zinokanzurwa musi waunodzoka adzisati dzakubadharwa misine mombe ngani mbiri vafambe kana vafamba kana sina kunongedzera amaito dzivisa kasi tinoda kuti tizise tsika yede chivanhu gaitswe ishandiswe kana paita svikiro unofamba ufamba sei kana paita mudzimo unofamba ufamba sei ndiri kuona pane kakunongedzerana kakawanda Amai mchanongezwa nawo mchanongezwa nawo kawanda anga vanongedzwa uchanga ndizvisaika lezvikonzero zvisafambisa chivanhu noku nezvikonzero zvekuti hamusikufambisa zvinhu negwara inini ndi avane makore mangani amai mune makore mangani avane makore mangani ndine 59 ndiri padhuze nemi kwavane mangani 92 machengeterwe wewe amen Tsika yedu ndo inokuda kutedza. Tsika. Ndobva saka tikudzidza. Ndosaka ndakudza inini pamunoomberera nende kandiri kwenyu. Kasi handisungobata bara basa ndinene. Basa. Tsika inofanwa kutedza. Tangami, tamukwa akalanda mamudzama nokwanda kutidza wasavaramba vakaramba kuti dzidza ramachita kuti paita mudzimu. Rakaramba kuti itande mudzimu kuti yamao. Mazina yangu akagwara ndiri ndoenda kutidza kwao. I was like, I don't know what to do. Manzwele, dati, kanavane mari kweta isilo ansa ndukuda. Famba ineva na venyu. Kana mune mari enyu futi shandisa hai mari enyu. Muno taura mari ama shandisa. Ino zukira padara. Ino padara. Manzwele wako. Imbo, chalisa yungu denga mutesa mashuro mubu vuzibuzo masari regu. Masari wako timu kazirise musha. Tosa mga sari la, muruwe shingani mba menyu. Mamuna wako mana wangani. Amuri 4 amuna kuzvarwa amuri amusika kana ma 7 kana 8 kana 10 je baba kuzvarwa mamuri number 10 mamuri vanganumba vana vese kumana vese vana kana 7 7 saka masarire ndozvikutaura vanovada kunofanira kufau aiyo vana vasikutaura izvo vana vari kutaura kuti baba tigadzirisirei zvino vana vandichisa dane kasara ndega ndichitizo
Inina, you could have some as we you are Muranga no manamura, four. Murifor Bana, eh? Nuskana, find out Basavanga. Aban. Bagaru Wanga. Aban. Ajaurega. Aban. Aban. When no profit, eh? Aban. Mushameda, we have a manasita Nakaro. Name Dara. Name Dara. Tell us a look of wounds. That Ogasari ego. Namo. Namo, don't Namu for Opere. Vanagaro Wangan. And now profit and Lungo Funza. Avanagro, calling the Mabas on the Chinkita in Mimanga. Sagaro in Ann. Uno took one Ann, Nokita was go off from Bami. Simple is that. A fan Tinha ele e a Sofia. A primeira panza, o Zirangana,
famba kwa muno fana kuti muiti bizaji dinaji oi bizaji munobata munhu anokurowa nawe wati badza andichende taure ndotokosora andipane vanhu vanomuswa kane zvataure ino vanhu vari pamusuwa vakadipa saka ini ndakupenga chobvunze mama wacho ndataurira kupi izvo chobvunza pamusuwa pauno kuti zvadhakwa izvo chobvunzai mama wacho ivava neshuwa saka pandataura dadinjo Inini ndiri ndazvinzwa ndiri hwana. Avanga vachiri mashure amai nyararai. Baba. Amai nyararai. Adaro ndiani baba. Ndovadaro kunani. Ndinga ndichitaura kwaari. Zvichakutapira. Amai vachoti ndindataura. Asi mumwe wabuda pana baba. Ndiyo, ndikandikunzi. Zvaunobhepa nazva ndizvizii. Asi ndoda kuti uve baba. Hapana mukudzoka makakwana mukudare muzva 22. Hapana anoshota, hapana akosora, hapana anorara. Wanzwa mudaromo. Wanzwa ndataura. Munodzoka makaita se? Pakashota munhu ndokuchaja mudare muno. Pakashota munhu ndokuchaja. Zvatakirwa zvipi? Zvinodzozo mudhakira zvei? Kuna kudada neini? Chinira ngadziva akava mushe munhu. Nemogara zvakanaka iyo tanga kubuda iwe. Chinira mai wazvona amai. Chinwai. Panzo. Chinwai zvakanaka na udzimi. Umwe zvakanaka. Ndokuva mushongedzo mudzimi ndonongedzera kwamai. Asi usina chi. Sina mhosva. Chisumukai baba nemadzima enyu mufambe. Musanetsana. Sano berekedza ibuda ine hanzo dzinyina. Nemukwasha wei. Musanetsani. Tati mifambai. Kuzova kutana yeye baba. Inini ndinowa kuda. Sumuka yama imeni. Ndopanda kudza vandikati ari kuti zvadhakwa apa ndopati zvichadhakirwa iwo. Ndindatova ngombe. Ngombe dzake dzemombe dzei dzipo. Ngombe dzei dzimo muno mudarudzara yeye afambe nekwawe kufambe nekwawe. Mama. Mama, chipuke butei butei nyama kubuda. Hadzina problem nemi. Chendai kumba.